Tinokutokezai kumativi mana taone nadzo manokodzo zuva rechitatu mwedzi uno waChikumi. Kuna vaMalawi vanosvika 22 wakasungiwa mamutoko muno nonhau yokupinda munyika waribe mapasipoti. Wagotiwo wari munzira kuenda kuSouth Africa, asi zvinotoshamisa kuti iko wagopinda sei waribe mapasipoti. Mutungamiri wavo agoti akatobva kuDurban kuenda kowatora. Idi pakanyangarisa pamabiya angu. Tindori muno mamutoko muno kuno murume watsano wakarowa mudzimai wavo wakabva wamudira nozvinodiwa zvinopisa zvinoita kuti atsve. Ipapa zvinotorwadza nyaya yache yagobuditsiwa paTuda Live. Kureketa no tiri kufara kuti ari mujere amirira kuti atongiwe. Tinoti pasino anoita zvokunyirana nowadzimai wavo. Kuno mumwe mutongi mudare guru munyika anonzi Chinamora ati akagoita musangano nomunyori wokuJudicial Service Commission mazuva mairi apfuuraya. Ipapa zvinotorwadza zvokutoti abva atoti achadaba kumira kuti atonge nhau yaMalaba. Zvava zvabuda pachena kuti pane nyaya iri kuitika muserimo iri kuzikanwa navanhu vazhinji. Tiri kumatareko watongi womudare guruguru romunyika watoresiwa mhiko dzavo dzokutanga basa namutongi Gwaunza. Mutongi Gwaunza ndiye anga akaisiwa kuti atsiwe mutongi Malaba. Heno kana mutongi Malaba wamusiya kuti aite izvi nokuti wari kuzviziva kana kuti wari kudini nokuti waribe kuenda koringitsa wachitoresa mhiko vanhuwa. Bato reMDC Alliance ragoti iro ragoda kutanda kuitawo chivhitivhiti chayo pabodzi nokuita redhiyo yawo wegani. Wati pokari wada kubenutsa bepa ravo rakanzi Changing Times wachiitira kuti wagokwanise kupa vanhu umboo hwezvinenge zvichiitika tichinangana musarudzo dzogore ra2023. Idi nyika yedu yafitira manji kuti inenge yakaita kusanganisana chaiko taringana nosarudzo kudari. Lilian Team Voice ari kuita kufara kureketa nokuti aisiwa mubhodhi rinotonga kuPetrol Trade. Ipapa abva aitawo chipiri kusanganisira naObed Gutu akaitiwa komishina makuno yano. Idi kwai bato reZanu-PF aiwa rinoziva kuchengeta vanhu varo. Idi kuno vazhinji waenda kuratidzira kuchipatara choWilkins nokuti wanga waruda kamushongakodzi wamupengo. Kamushongakodzi wamupengo kakakushota munyika zvokutoti hurumende yakaramba yakandonyarara paribe chayareketa, asi wari kureketawo wagoti iwo wakamirira kuti China iunze kamwe kamushongako. Heno kuti chokwadi chaicho ndochipi, asi toimba kuti kachaboyeka nokuchimbidza. Kwai Ziyambi ari kuita kupembera kureketano nokuti aribe zvaachaitiwa akatopuwa chigaro mudare guru robato reZanu-PF kureketa naro. Ipapa vazhinji vangu vakaringira kuti agodzingiwe basa nomapwapwa agoita achitukana nowana mutongi womunyika. Idi heno mabiya angu. Nyika yeBritain yagoti iyo pane gwaro riri kutenderedziwa padande mutande riri kunzi ndiro rawakagoreketa nezvokupa MDC mari makore aMorgan Tsvangirai, asi wari kuti ndiro manyepo. Kwai wanenge wariona wareke hawo kuzovhunduka nekuti njaoba gwaro rimwe. Kwai kamushonga kudzivirira chirwere chomanyoka chotyphoid kari kuramba kachitopuwa wana kusvikira mangwana. Kwai wabereki itai bau rekugwendesa wapwere wenyu wari kusvika pamakore 15 wagopuwe kamushonga ka kuti zviwanakire pamangwana apa. Nyasi waMnangagwa wangu ari kuBulawayo Arts Festival uko wagotenderera kunyange nomugutamo wachiringitsa ukaenda pamuti wakagosungiriwa vanhu naBaden Powell makore karewo. Idi wazhinji wagotiwo dai wandopfuurira wachienda kuBalagwe uko wagogwarashisa vanhu mumakore okukura hundi. Nedbank yagonzi ndiyo ichagopa mari kuchikwata choRugby chomunyika. Wapopomedza mari yokuAmerica inosvika zviuru zana nomakumi chaiwo. Toramba tichiwatenda nokuita tiringe hedu dziri kuitika pasi rese. South Africa watiwo wagoda kutanda
kupwisa mapepa okuti wagone kupuwa wanhu waGupta wari kuDubai pabodzi bono India. Heno kana wakazvikona izvi mabi angu toramba takandolinga tichigokunyepai. Tiri muSouth Africa mopo kare nozuro kwakabatiwa vanhu vanga ino zvinodhaka zvisingabvumiwe zvorudzi rwekokeni zvinosvika mamiliyoni anotopfuura 400 chaiwo. Idi pakanyangalitsa mabi angu tinoimba kuti zvinorega kuramba zvichienderera mberi izvi. Kwaya akambenga ari mutungamiri webhangi reBotswana Laina Mohohla kwai atiziya toramba tichindoti mweya wache uzorore murugare wenyika yeBotswana inyaradziwe naYahwe. Mozambique yatiyo yagotanga kuita basa rokugadzirisa mweya unopa magetsi kuInyambane uko wakapuwa mari inoita bhiriyoni ribodzi noWorld Bank pabodzi pone vamwe vanopa mari wakasiyana siyana. Kureketano aiwa wari kufara nonhau iyi tinoimba kuti wari kupanduka wanoreka kuenda kovhiringidza basa rakanaka rakakura kudare. Kwaita ndege yeEthiopian Airways nyasi yaenda mumadhaka ikatsvedza kuNigeria painge iri kuda kusimuka. Paribe akuwara kana kukuwadziwa asi zvatombokonzeresa kuti nhandare ipfikiwe wachiedza kuibisa ipo inge yaendesiwapo. Idi pakatonyangara apa asi tinoimba kuti paribe munhu akonzeresa kuti zviitike. Kambani yoTwitter yagotiwo yakuda kugobhadharisa vanhu mari inosvika $3 pamwedzi wega kuti vanhu vaite zvinhu zvakawanda padande mutande pawopo. Toramba tichivimba kuti kweduno tichagobvumiwawo kuti tizviite izvi asi kana wakazviramba aiwa paribe zvotingaite. Mukatikidzwa kanyasi kuChina wagoburitsa kuti wauda kuita chitima chakaturikidzana chinotekaira zvokusvika kumhanya kwemakiromita 200 paawari bodzi. Idi zvakatooma nokuti wari kutoreketa kuti kuno nyika 5 dzokuEU dzatomirira kutanda kuseenzesa chitima chino. Isu kwedu tinenge takandoti wawawa. Idi mabi angu aiwa todifambira pano kanyasi ndini wenyu mhanduwe WeNhau.